President Emerson Mnangagwa's wife, Auxilia, has raided street children in Harare CBD and relocated them to Chiredzi. Achipere mushe zambi namashoko anoshamisa anoonekwa nevanhu vachiona amai Auxilia Mnangagwa vanoraidha vanounganidza vana vese mastreet kids obva anovarelocata achinovesa muchiredzi chituku chavhundutsa vanhu munyika yeZimbabwe nemuguta guru reHarare. Anodipa subscribe or like or turn on the bell icon. Timina mnamuda mnyikwa mchinzi. In the operation, Auxilia ordered Harare City Council to fund what she says is the social projects. Newsday is in possession of letters from government ministries and Urban Council Association of Zimbabwe UCAZ directing the Harare municipality to participate financing in the First Lady's programs. In a letter dated June 6, 2024, addressed to Harare to Town Clerk Hosaya Chisango, Public Service, Labor and Social Welfare Permanent Secretary Simon Masanga, directed Harare to release money to fund the relocation of street children to Auxilia Mnangagwa's home in Chiredzi. 20 children were removed from the streets and placed at Auxilia Mnangagwa's children's home in Chiredzi. They were enrolled at nearby schools. Rochitiko chirushamisa chiri kuonekwa kuti aiwa muri Zimbabwe panapa tiri kuona kuti the first lady ari kuunganidza vana vose. Vanhu vanga vachifunga sokuti aiwa kukumba kwauta vana vose achashandisa mari yavo mapersonal funds kuti mari iya anoshandisa kubva kumaprojects ake anoita zinzimisa kuti aiwa vanhu vari mabusinesses avo, but to their shock vanoona kuti aiwa the first lady arikuda kutora mari from the Harare City Council. Vanoda kuti aiwa vatore mari ikoko vagonofanda yeproject yaarikuda kuita yemastreet kids. Vachinjiri surprising panapa tinoziva kuti guta reHarare nekukura kwarakaita vari kuti vakwanisa kutora vana 20. We cannot say vaita raid munyika yeZimbabwe kana muHarare tototi vaita raid vatora vana 20 vangonouya vakangotora vana 20 voenda navo kuChiredzi toti paitwa raid. Vakomana mastreet kids akawandisa, mastreet kids anotopfuura 20. Figure iroro we cannot say the first lady angada kuti atore mari kana mafunds muthe city of Harare achida kunofanda kuti vakwanise kurarama zvakanaka kumba kwake kuChiredzi. Chitiko chiriitika munyika yeZimbabwe chatiri kuona apa kuti aiwa inenge yatongoimwewo strategy amene zvari kuda kuzama kuitawo zvake, but kana kuri kuti vana 20 aiwa anokwanisa kuchishandisa mapersonal funds ake akatovachengeta akaita zviro zvandakana kuvaendesa kuchikona kuda kuti we know those people kuti aiwa vanhu vane mari. Vodze mafunguro enyu muti kudii pamusoro pechitiko chipinda comment section medu. Subscribe or like and turn on the bell icon.